Vadiwa vateereri tokugamuchirai panhepfenyuro yeNimbe TV. Muzuva ranhasi tadzoka zvekare kunzvimbo yekwagunda kwagogo Sokostina. Vazhinji venyu munoziva kuti takambouya kunoko tikakurukura nawo. Vazhinji mukakumbira zvekare kuti tokumbirawo kuti mudzokere kuna Sokostina mukatipa mubvunzo yamaminayo. Pazuva ranhasi ndo mubvunzo yataita sei yatadzoka nayo. Sokostina tinokugamuchirai zvekare paNimbe TV tichingoti tingokurukura zvekare tadzoka neimwe mibvunzo yatakapiwa nevaoni. Aiwa, tinotenda makadi vadiwa vateereri. Zita rangu ndiSokostina sekunzwa kwamaita. Vazhinji venyu tiri kukurukura panhare asi vamwe vacho ndeve miedzo ndo zvatiri kusangana nazvo, asi vamwe vacho aiwa zvakanaka zvakadaro. Tinotenda. Saka mukukurukura kwatakaita kuya pane imwe mibvunzo yakazosimudzwa nevaoni vedu. Umwe wacho ndo vamabva matotanga nekubata tisati tanyatsokupinda yedu. Muri kuzvitora sei kubva zvatakabva kunoko kune vaya vanenge vachifona vaya, muri kuzvitora sei pamafoni calls ari kuya, because tinoimba kuti mafoni calls anenge atiwedzerei? Regai nditi pamafoni calls andiri kurisivha pari zvino. Vazhinji vacho ndiri kutaura nawo, asi pamwe pacho ndinenge ndiri munhu webasa rakanyanya. Handiti paWhatsApp handibatiki zvakanyanya, ndinobatika apo nepapo. Saka vamwe vari kuzosenda mamessages vachiti hamubatike zvekudaro. Ndiri murimi saka zvakaoma. Saka vaoni vari kufanira kunyatsa kutoita zvekurova madirect calls. Vazhinji vacho ngavangondifonera madirect calls tichikurukura, nekuti paWhatsApp ndobatika apo nepapo nekuda kwekuti ndiri murimi akasimba. Zvakanaka zvakanaka. Alright, muchikamu chakadarika icho takambokurukura nenyaya yekuti mune chipo chekumvura asi zvekare muchishandira muri mukereke. Pane vakasimudzawo mubvunzo wekuti izvo chipo ichi chekumvura nechitenderano chechipostori zvinonyatsokupindirana papi? Vakaenderera mberi vachiti zvinoreva here kuti vazhinji vane chipo chekuona kunzoku vari kuchipostora zvinenge zvine ukama nechipo chekumvura? Zvine ukama hwakanyanyisa. Zvine zvazvimbonetsa kuzvibatanidza. Maka nechikonzero hazvitadzise munhu kuenda kukereke, hazvitadzise munhu kuita zvaanoita zvekumvura izvozvo, zvinhu zvine linki. So zvichireva izvo here kuti vazhinji vari muzvitendero nyanya chekupostori ichichi, vazhinji vavo vanenge vakabva nekumvura kana kuti vanenge vaine chipo ichi chekumvura? Alright. Vazhinji vari muchipostora, vazhinji vacho vane zvipo izvo. Umwe wacho wakatomhanyira kuchipostora kuburikidza nekuti vanenge vasingazvifariri. Saka vakaona zvakafanira kuti regai vatangoenda zvedu kuchipostora. Asi ini semunhu zvangu inini zvakarongeka zvekuti kuchiwano ndiriko, kuchipostora ndiriko, nekuda kwekuti ndiri munhu anodawo kunamata. Alright. Aipapapo tapabata. Saka tichiri panhau iyo kune vamwe vakabvunzawo zvekare kuti tomboti munhu anonzi kana kuti akambofamba onzi iye ane mudzimu uri pari. So vakaenderera mberi vachibvunza kuti munoita here zvokubatsira vanhu kugadzira mudzimu. Uchibva wabatana zvekare nemubvunzo wekuti agadzirwa mudzimu uyu anokwanisa here kuita choice yo yekuchuza kuti ndiri kuda kubatsirira ndiri mukereke, kana kuti kana atoita zvokugadzirwa uri mudzimu anenge achingobata angori kune chivanhu chete? Ndinotenda nemubvunzo iwoyo. Kazhinji kana ukanzwa ndagadzirira munhu mudzimu, imi sevazhinji vanouya kwandiri ndikavagadzirira, zvinongoita lingi nekereke, hakuna chinotadzisa. So zvichireva kuti munhu anenge achitobudirwa munotoita process yacho kubva pekutanga
kubikira doro, kutenga machira, handizonyatsoziva hangu process inoitwa kugadzira mudzimu kusvikira akunzi mudzimu wake vakunyatsokubuda. Wonku zvakanaka zvakadaro kuti ndinoburitsa mudzimu, handiti mudzimu wobuda wotaura, handitengese munhu machira nekuda kwangu inini. Iye kana mudzimu wake uri mudzimu uri kuda kuti ubate basa zvakanakisa, unomurotsa machira wega. Ini changu chandinongoita kuburitsa mudzimu, wabuda tochitaura nawo, wotaura kuti ndinoda kushonga kwakati nekwakati nekwakati nekwakati, kwete kuti inini ndimutitenga machira erudzi rwakati. Alright, ayo apo pajeka pabatika. Kune vaya vari kumbochaya nhare, vari kuuya kumaWhatsApp vachidini, kune vakakubatai vacho, tisikadomi hedu nemazita kana nevanhu, pari zvino matambudziko akaita seapi akange ari kubatsirika? Okay, vazhinji kune pandakabva kutaura nemi, ndine vazhinji vandakabatsira kugadzirira midzimu saizvozvi, vamwe vacho vachishutkana nembereko, vamwe nematambudziko emurudzi ekuti mukadzi medzinza munenge munhu akabata zvochinetsa kune vasina kubata. Vazhinji ivavo ndo vazhinji vandakabatsira, vamwe vacho vari kudzosa matestimony vachiti zvakaringana, vamwe vacho vachitosvika pano. Alright. Tiri papo pane umwe mubvunzo wakabva wasimuka wekunzi kune vazhinji madzimai vari kubvunza iwo kuti kune vasikana nemadzimai vaya vari kutsvaga dzimba, Sokostina dambudziko iri vanosota here? Alright, handinotenda nemubvunzo iwoyo. Kazhinji madzimai ari kutsvaga dzimba, aiwa ngavauye zvavo, ndinovabatsira zvakanyanya. Okay. Zvakanaka iya Sokostina, tichipfuurira mberi tichienda pane mibvunzo dzedu dziri kubva kuvateereri idzi. Pane patakabva kuno muchikamu chakadarika icho. Makakurukura ewo muchiti munobatsira kune vaya vanenge vaine dambudziko rekuti vakapara mhosva. Tichidzokera panhau iyoyoyo, mungaite here kakutitsanangurira kuti kana muchiti munobatsira kune vakapara mhosva, zvinenge zvakambonyatsokumira sei? Imhosva dzipi idzi dziri kutaurwa nezvadzo kuparwa? Nokuti pane mubvunzo wakazosimuka iwo wekuti zvinoreva here kuti munobatsira kune vaya vari muzviturongo, vaya vari kunzi kana kuti akasungwa, uye chipo ichi zvoreva here kuti chinokurudzira kuti vanhu vapare mhosva, kana kuti ndevaya vanenge vachinzi akapara mhosva iye asina? Kazhinji ini ndinobatsira kune vaya vanenge vachipomerwa kunzi ati zvakati asina kuzviita, ndo wandinobatsira. Uye pavanotosvika pandiri, vachingosvika panzvimbo, ndinotanga ndacherechedza mhaka yavauya nayo, kuti imhaka yerudzi rupi, imhaka yakaita sei. Kune vaya vanenge vabira vanhu zviya zvokuti vanoita zvokubira vanhu mombe dzavo vachiita zvakadai, ndibatsire ivavo. Ndinobatsira munhu ari kupomerwa mhaka yaasina kupara, ndo wandobatsira. Anenge auya nemhaka yekuti ari kutoziva kuti akazviita, ndotomudzidzisa kuti aiwa wanga uchida kuti zviitwe sei, iwe wakazviita. Saka ndikakubatsira iwe ukanzi waregererwa mhaka yako, zvakureva kuti mangwana uchapara zvekare. Ndinobatsira vanopomerwa mhaka dzavasina kupara. Vadiwa vateereri, ndinofungapo tanyatso kuzvinzwira. Hazvina kunzi kana wapara mhosva chibva wamhanya kwandiri ndokubatsira. Aiwa, hanzi ndinobatsira vaya vari kunenedzerwa kunzi vakaita sei, vakapara mhosva. Ndofunga pamubvunzo iwowo vazhinji maita sei majekerwa. Tichipfuurira mberi, Sokostina, pane akati bata isusu akati pamakatorwa payane vekumvura, pamakapinda mvura, ranga rinyatsori gore ripi? Notanzi makati makatorwa mine makore 10, mukandogara kwemakore mukazodzoka mane 22 ndizvo. Vazhinji vakati Sokostina is very young, zvokuti ngatakagara rarinyatsori gore ripi, uye paakaenda panga kunzi Sokostina here, izita rekunenedzerwa here, ndere mutupo here, kana kuti pane zvarinotoreva pabasa? Alright. Inini pari zvino izvi ndine makore anokwana kuita 57. 57 years. Okay. So ndakaberekwa musi wa 1 January 1966.
pandakatorwa ini ndakatorwa muna 1976 ndopandandane 10 years. Kure amakore kanyama zvako kakangodai but mazuva apo. Alright. So panhau yezita iri ringori zita rebasa chininidzerwa kana kutoti mutupo? Nhau iripo ndeyekuti ndo mutupo wangu. Alright. Aiwa apo pajeka arega vazhinji vati aiwa Sokostina looks very young. Aiwa tinotenda. Tichifambira pamberi pane imwe mhuri yakatibata ikati iwo sekuru wavo vakatorwa kumvura. Vatorwa hanzi vanga vaine 15 years vakagara chaizvo mumvura umu vakazoburitswa. Ivo vanotaura vachiti pavakabuda vanga vane chipo chekurapa ende vanototi hanzi vakarapa zvazvine mukurumbira kwemakore akati kuti but sekuru ava vakazongoshayikwa futi nanhasi havasati vava vana. Saka vaibvunza kuti zvingadai here zviri zvekunzi vakadzokera kumvura since pachikamu chakadarika makambotaura kuti munhu unokwanisa zvakare kuita sei kushayikwa zvakare kudzokera mvura. Saka varobvunza kuti zvingadaro here zviri zvekuti vakadzokera kumvura uye dambudziko ravo here vanokwanisa here kubatsirika kuti vawane sekuru wavo avo. Alright, nhau iripo ndo yandakamboreva iya yekuti kazhinji kana ukanzi watorwa ukaenda kumadziwa kune masecrets asingatenderwi kutaura. Masecrets yayo ukaramba uchingoataura uchitaura unoshayikwa. So padambudziko rakadai ndingakunyeperei kuti ndingarigona. Kana vari kumadziwa wakadzoserwa wakatorwa wakadzokera kumadziwa ikoko, vari kumadziwa ikoko kana vakavapa punishment yekuti wakamboreverei zvatakati usatauri havachatodzoka. Asi kana vazonzwira tsitsi vanogona kuzodzoka asi vanodzoka vakwegura. Zvichireva kuti pane pavakatyora mirayiro. Pane pavakatyora mirayiro nekuti kazhinji kana tinge tanzi isusu taenda kumadziwa tine mirayiro yatinodzidziswa kuti iyi haitaurwi nyangwe dai maenda kunze, kunyangwe amai wangu, kunyangwe baba, kunyangwe ani hautenderwi kutaura masecrets iye unenge watofumura zvose. Aiwa apo pabatika ndofunga mhuri iyoyi kana iri kuona ichabatsirika zvakanyanya. Patomboenda kudziri nhau dzengozi idzidzi. Pachikamu chakadarika makatitsanangurira, pane pamakatitsanangura chaizvo mukati kune dambudziko rengozi kune vaya vanenge vaine imhuri yekuti vari kuti hama yavo yakatsakatika zvavasina kunyatsokunzwisisa. Munozvigona chaizvo kuvabatsira kuti hama yavo inge ichikwanisa kumuka ichindozvirwira chinyi nhau yavo. Mukati zvekare munokwanisa zvekare kuvhara ngozi. So pane vaida kunzwisisa pakuti pakuvhara ngozi apa maireva here kuti munokwanisa zvekare kutsipika ngozi kuti isamuka? Alright. Apa pandaireva inini ndaisareva kuti ndinotsipika ngozi. Ngozi haitsipikwe zvekare. Kutogonera ngozi kuiripa. Haishandisirwe muteuro, haishandisirwe mushonga asi kutonoripa zvinenge zvarehwa ndokutoipedza. Kazhinji ini ndinonzoti zvandinobata ndezvekuti aurawa zvisina kunzwisisika. Vanhu vakauya ndinokwanisa kuvagadzira kuti wazive kuti azviita ndiani. Uye zvekare kana pakanzi pane vaya vakabata mukati memhuri poita zvinhu zvakudzudza zvakutambudza zvakunetsa, ndinokwanisa kuzvigadzira kuti wazive kuti ari kuita izvi ndinhingi. Handiti kana pakanzi pane zviripo zvaakanotora akauya nazvo zvobuda pachena, tochimubvunza kuti tozvidzosera kana kuti totoita kuti zvisavepo panyika. So muchidimbu isusu tikungorevera kuti panhau yengozi munobatsira kuti zvibude pachena, ngozi isimuke iripiro. Alright. Aiwa pabatika. Poita nhau ye muno Marisape. Dhamu redu iriri vazhinji tinoziva chaizvo kuti mudhamu redu gore negore munonzi munonyura vanhu, munosheka vanhu. Tikadzokera zvekare pachikamu chakadarika icho
makatsanangura zvakare kuti ichokwadi kuti mudhamu redu mune varidzi chinyi varimo. Saka pakasimuka zvakare mubvunzo wekuti ingave iri mhaka yei inoita kuti vazhinji vakanyura mudhamu redu iriri rinorerusape iriri. Vazhinji vavo havasi kudzokawo sezvamakaita tinobva tangonzwa kunzi akawanikwa akafa. So mubvunzo wakanyanya kusimuka ndewekunzi nei risati rambodzosawo munhu achinzi achiri kufema, achiri mupenyu, ave kurapa. Chii chingange chiri kuitika kana kuti chingada kugadziriswa kunzi vaya vanonziwo vatsakatikira umomo vakwanisewo kuuya vachiri vapenyu? Nhau iripo ndeyekuti kazhinji kana munhu akanzi atorwa kana vanhu vakaziva kuti munhu atorwa nemvura obva angoshayikwa ngwee, ngapasave nevanochema. Ndo nhau huru inongodiwa. Pakangoita vanochema kana vanosvimha misodzi kabisira munhu mumadziva vanenge vatoona kutoti vatochema ava kuti munhu haachadzoki. Handiti ndo paya paanobva angosunywa obva aonekwa pamusoro pemvura. Zvakaita severudzi rwangu inini havana kuchema. Hakuna kana mumwe chete akambochema, uye hakuna vazhinji vakaziva kuti ndo zvaitika. Yakangova secret. Hakuna vanhu vazhinji vakaziva kuti ndo zvaitika, nekuti dai kuine vazhinji vakaziva kuti ndo zvakaitika, vamwe negodo neshanja vaigona kuchema ndotadza kudzoka. Asi nekuda kwekuti panongoda kuti kana zvinge zvaita saizvozvo vanhu ngavabate hana dzavo, varege kuchema, vatsvage kune vanogona kubatsira munhu odzoka. Kana kuti woudzwa kuti aiwa imi chienai munogara kumba mumwe akavakati munhu anodzoka, uye havafani kunge vachizotaura nezvazvo nekuti hazvitenderwi. Saka tichiri panhau iyoyi, toti kune mhuri yawirwa nenhau yakaita seiyoyi, hama yavo yatorwa mudhamu umo. Imi semubatsiri munokwanisa tomboti vakuaproachai, munokwanisa here kuvabatsira negwaro rekuti hama yavo igobudawo zvakanaka? Hongu, kana iri nhau iyo ndinokwanisa kuvabatsira zvakanyanya. Zvinongoda kana pasingorina achema chete, dambudziko iroro rinotogadzirika zvotoendeka. Okay, aiwa, apo pakanaka apapo. Pane umwe muoni akatibata iye aine nhau iyi. Anoti iye hanzi kubva ndine 12 years ndairota ndichipinda mumvura kana kuti ndichibuda mumvura. Hanzi ndairota paya pandopinda kana kubuda nemumvura ndaibuda ndine mushonga, kana kuti ndairota ndichibatsira vanhu. Izvi aiti zvaitika aine 12 years. Aiti iye zvakaramba zvichienderera mberi kusvika ave zvekuma 16 years. Dzimweni dzenguva iye aita hanzi ndaitorota kana kuti ndiri kutamba nenjuzu achirota. Anoti iye zvinhu zvakabva zvazombomira kuitika, zvobva zvamboita sezvadzoka zvekare kuitika, otanga kurota zvombomira kuitika. And anoti dzimweni dzenguva aitoti akarota chinhu ichi chaibva chaitika, but pari zvino haacharoti zvamuchose. Saka iye aibvunzoti panhau yezvipo izvizvi zvinoitika here kuti munhu unokwanisa kutorerwa chipo chemumvura, uye munhu unokwanisa here kubatsirwa kuti tomboti chipo ichi chakatorwa, chipo ichi chidzoke zvekare kwaari? Alright, regai nditi chipo ichi chinokwanisa kugadzirwa kuti chidzoke panzvimbo. Nhau inoitika ndeyekuti isusu vabatsiri vamwe vacho tine godo neshanje rekuti ukaona munhu asvika pauri wotarisa woona kuti chipo chake chakakura kudarika chako, kana uine utsinye umwe unoita wochivhara. Saka munhu uyu akavharirwa chipo chake, saka chinoda kuzarurwa chipo ichocho. Kuzarurwa kwacho akutore nguva, zvino zvinogadzirika. Pane munhu wegodo neshanje vaakasangana naye mukufamba umo akatora chipo chake. Vadiwa vatariri, mutarira nedambudziko iri tinoimba kuti ansa yako uchaiwana. Dambudziko rako ranzi rinoita sei? Rinogadzirika. Chipo chokungoti zvinongoda kufambirwa munguva idiki diki chinenge chadzoka.
Poita umwe aivunza kuti nonzi panhau iyaya tichimbotaura yemamarriage iyaya. Pane umwe akavhunza iye achiti tomboti vakapinda muwanano ukagara wobva wabuda, wobva wapinda zvekare wobva wabuda, like anoramba achipinda muwanano achibuda. Dambudziko iri rakadai rekungofanana neriya rekuti sepai pamataura kuti vematambudziko ekuroorwa munovagadzirira zvinoita. Vakatombopinda vakabuda zvofamba sei? Right. Imwe nhau yatinosangana nayo isusu vabatsiri pavanhu vakaita saiva vanopinda mumba vachibuda vachipinda vachibuda, vazhinji vacho vanenge vakamisikidzirwa maspiritual husband vasingazivi. Saka murume iyeye anenge ari paari anoita godo neshanje rekuti iwe wawanikwa ko ini ndozoita sei. Saka zvinhu zvinogadzirika kuti zvinongogadzirwa zvopera, then paanozopinda mune imwe marriage anogara imomo kusvika Jesu achiuya nemakore. Zvakanaka. Taakuda kuenda kunopendera chikamu chezuva ranhasi ichi. Muri kusangana nematambudziko api ingadai kuvazukuru in terms of kuvabatsira? Alright. Kazhinji kuvazukuru vandiri kusangana navo vazhinji vacho inhau dzemabasa, nenhau dzekutambudzwa nekushungurudzwa mukati memarudzi rekuti kuisirwa pasi kuti iwe hauna chaunokwanisa kuita. Koita vamwe vacho inhau idzoti dzedzimba dziri kudzudza nekutambudza kuti anopinda mumba achibuda, pamwe pacho anogara mukati memba imomo achirohwa, achishungurudzwa, achitambudzwa, achitarisirwa pasi. Ndo vanhu vazhinji vandiri kusangana navo pari zvino. Pari zvino kubva pandakataura nemi kusvika pari zvino ndine vanhu vanokwana kuita 46 vadzosa matestimony vachitaura kuti aiwa Sokostina dai Mwari vakuvanzirai nyasha kuti mungooramba muripo. Tichatoudza vamwe vane matambudziko vasina kumbosangana nechikamu chatakasangana nacho ichi chekukuonai pachidhivhidhivhi, tovaudza kuti aiwa nhamba dzaSokostina idzi mutaure nawo. Alright. Mune mashoko api amungada kutsanangurirana nevazukuru kana zvamungada kuti vazukuru vange vachiita zvoti vanouya vanyatsori prepared kuti patiri kuenda uko ngatiendei tiri prepared nenhau ye1 2 3 4 5? Alright. Nhau imwe ndinoda kuti nditaure kwamuri vazukuru ndeyekudai. Kune vamwe vanondifonera zvimwe zviya zvemuyembi, kazhinji ndobva ndavaudza kuti nhare yako yawandifonera hauna dambudziko, uri kuda kungonzwa kuti zvinofamba sei zvichienda nekupi. Ndoita zvekare ndoda kuti ndivadzivise vadiwa vateereri kuti musagumbuke kana musabatikane nekushayikwa kwangu pafoni. Ndiri gogo vano mabasa akasiyana siyana akawandisa, saka pamunondiwanawo ndapiya paWhatsApp totanga kutaura ipapo. Kana maonawo ndisipo munondifonera totaura, nekuti dzimwe nguva zhinji senguva yezvi zvaino handibatike pafoni zvekudaro. Ndiri murimi wefodya, ndakarima fodya, ndiri gogo vanoda kushandirawo vazukuru kuti vadye vachiguta, saka ndikazoramba ndaapafoni manje vana vanofa nenzara. Tichienda zvekare tinoimba kuti kune vabatsiri vazhinji vakawanda. Ukasvika unosvika paine kamuripiro kadiki kedare. Imimi kuvazukuru vanongouya here kana kuti kune dzinza rekwenyu vanoda kuzhinji tiri takumatare uko vanoti mutete hongu. Kazhinji kana kuri kumatare uku vazukuru kana vachiuya vane pashoma pavanouya napo pekuti rudzi rwavo nerudzi rwangu wakwanise kuita lingi zvinhu zviendeke. Pandinotangawo basa ravo kana pandinotangawo kupinda mumatare angu ndinosumirawo verudzi rwangu, ndosumira kune verudzi rwavo kuti waite chisungo zvinhu zviendeke. Saka kana vazukuru vachiuyawo kwandiri vane pashoma pavanouya napo kuti vakwanise kupinda mumatare angu. Vadiwa vateereri vazukuru vagogo, mazvinzwira kubva kuna gogo. Munongozivawo pese panofambwa panenge paino padiki panenge pachita sei pachidiwa. Aiwa Sokostina, tinokutendai nekukurukura nesu muchikamu chemuzuva ranhasi. Zvichida kukaita zvekare vamwe vateereri vanenge vaine maburning questions nemaburning issues, aiwa isusu pano pave pamba munongoona chichita sei
tichisvika. Vadiwa vatariri, kunenge kuine vaya vanenge vachizoda nhamba dzaSokostina, makasununguka kutibata. Asi tine chikumbiro chidiki vatariri. Kune vaya vanoti bata vaya, ivaiwo nepatience zvishoma sezvamangonzwa gogo vanenge vaine mabasa vanenge vainawo akavawandirawo. Zvakafananawo zvekare nemhepfenyuro yenyu. Tinenge tine high volumes messages. So kazhinji mukatumira message, musangotumire message yakanzi hai. Chingoti paya pamunesa kwaziso mobva matongonanga panyaya yenyu zvakanakisisa. Kana muri kuti muri kuda nhamba kungotiwo hai Nhimbe TV ndanga ndichikumbiro nhamba dzanhingi. Mongoenda straight to the point zvokuti tinobatsirana nekukasika. Nokuti mukatumira message yakangonzi hai inokwanisa kutora nguva kuti ipindurwe muwane rubatsiro. Zvekare mukangotiwo hai ini ndinonzi Ningi ndanga ndichikumbirawo zvakati zvinotirerukirawo mukuita basa iri nemukukasika. Tinokutendai zvakare nekunge muri nesu pachirongwa chanhasi. Tatenda.